Ini ndinoitwawo Otilia Dzumbunu kana kuti Yuna Dzumbunu. Inini ndaidanana naObeti ndiri musikana wake wanga akatarisirawo kuzorora kana Mwari vatendera. Chinhu chandirwadza ndechekuti mukomana wangu akambosangana nemamwe matambudziko arwiswazve akatorerwa grocery asi akakunda. Rwechipiri runondarwadziwa nokuti dai vanga vangotora havo zvavanga vachida. Vosiya zvavamusunga vomusiya ari mupenyu. Pane kuti vomutorera mari yake nemabhatiri ake vobva vamuponda zvakare. Papo ndarwadziwa. Kazwai moroi makadini muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Nhasi uno tiri munzvimbo yeMhondoro kwaishe Nyamweda uko kwaitika nyaya inosuwisa. Asi tisati tapinda kamunhau yezuva ranhasi, ndoda kuti timbotibatei zvakaitika kumashure. Ndofunga munotondera tiri kwaishe saNyamaropa vachitonga nhau munotondera nyaya yemufi paakanga akuvigwa pakanzi Sawira chitaura akuda kuti ataure mhepo yakabva yabata pane mumwe zvikanzi ogara pasi ndiwo wakandiuraya. Naizvozvo yakazoendeswa kudare kwaishe. Iye aipomerwa nhau akataura kuti tinoziva sei kuti mudzimu uri kutaura apa kana kuti chikwambo. Naizvozvo nhau iri kutaurika handiizive. Headman saNyamaropa vakazoendesa kwa mambo Nyamaropa uko yakazonotongwa. Asi vasati vaenda ikoko zvakare muri yakanga yaponderwa baba wayo kana kuti yaifungidzirwa kuti yakaponderwa baba wayo paya munotondera zvakare vachitaura kuti kwete isusu atiri kufungira, tiri kungozva kuti baba vedu vanofanirwa kunge vakafa nekunwa doro. Naizvozvo vakatisa hatiende kumatare edzimhosva. Iye nyakupomerwa ndiye akazoenda futi kwaishe Nyamaropa kunozvimhanharira kuti ndiri kunzi ndakauraya. Ava padare paya ndofunga pamakaona mhepo vazhinji maitaura kuti iyo mhepo inotaura chirungu here, mimhepo yekupi, mukataura zvakasiyana siyana. Hongu takaona macomments enyu. Asi nyakupomerwa kuti akaponda paakasvika kudare raVanyamaropa akataura kuti hongu mhepo iri kutaura chokwadi ndakazviita. Pari zvino ari mumaoko emapurisa. Izvo zvabva zvatisvitsa panhau yaitika kuno kuMhondoro. Baba vepamba pano patasvika vakafa zvakare nekupondwa. Naizvozvo azvisati zvazikanwa kuti ndiani akaita izvozvo. Tinovimba
kana zvikaitika sezvekunyanga zvinogona kutibatsira kuti tizive kuti chii chatora nzvimbo. Rangozoita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokukurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Regai tikupei chirongwa chezuva ranhasi. Clopas nzira masanga ndimuzukuru wemushakabvu ubeti kakomarara kubukai ndakatodedzwawo nezuro ndine kona ndaendawo adedzwa kunzi yaone sekuru wako vakashaya kumba vanozvigarira vega shuwa ndakamhanya kunoku ndikazoona kumba kwasekuru beki kwakazara vanhu ndikataura sekuru vapondwa uku saka ndakukwanisa kupinda mba macho ndoda kuti pakapanziro ngapamirwe polisi tange yauya ite basa raro. Saka polisi yakazouya ikaita basa ravo tikazokwasawo kuzopindawo takuonawo takubatsirana nemapurisa kuti tione kuti chii chakaitika. Shuwa ndakapinda mumba mamune bhodhi yavo sekuru vakaponderwa pavhuranda pavo papakatozara ropa rinotyisa ipapa pakona. Saka vanhu vakaponda vakatumudza vakaisa mumba kuseri kwedhoo tikaona ropa rakazara mumba umu. Ndakaona vane mavanga matatu even ndakaona 2 kumeso avakatemwa nawo nebheura. Ndechipfirira ndakwanisa kuzoroona nenyaya yeshungu ndandabatikana nazvo. Saka tachikumbirawo kuti hurumende ipindire musha wamandaza wanyanya. Ndoda kuti mhosva dzikuparamurwa mumusha zvakaoma. Handina hangu akawanda ekutaura. Okay. Mungazive kuti vanga vane makore mangani uyezve panguva yekupondwa vanga vachigara vega here kana kuti vanga vaine mumwe munhu? Pamakore avo ekuberekwa vangu handinatsoziva kuti vanga vakura asi vanga vachigara vega. Hanzi vanga vane 54 years asi vanga vachizvigarirawo vega. Ininiwo ndakamirira ndiri muzukuru ndakarorwa nemwana waatete vanzvadzi yatezvara vangu. Saka ndisekuru kwatiri tisanambo tori vazukuru vepano pakakomarara. Zviri kutirwadza ndinofanira ndikutorwadziwa nechiitiko chakaitika pano. Kechipiri tisangane nedambudziko rakati papana kana mwedzi mumwe akaita futi kupondwa kuSouth Africa. Nhasi futi ana sekuru vangu vapondwa. Ini ndasingambozotozvi zvaitika. Ndakaingwawo newe kwamandaza musukuru akauya choti mai matemai sekuru wenyu hakusisina. Saka ndakashaya ndisekuru vapi. Saka ndikati sekuru vapiko zvikanzi sekuru Obeti hanzi vapondwa. Ndakadedera ndikashaya ndotangira pano. Ndikati mukuti chikwembe kanzi ndozvatodi ndozvatoitika. Ko vapondwa vatukana vaita sei zvikanzi vangonzi vaonekwa mumba vazvirwa mumba asi zviriko zvacho zvakaoma. Asi ndakazouya zvechokwadi pano. Hauna kana chekutaura. Ropa ranga riri panapa kana kuti remombe chairo harisvike pa. Vakaita pati yavanoda. Munhu anga akatobika sadza rake zvakanaka nemuro wake urimo wanga uri mumba zvitsvene-tsvene. Asi mweya yaane vanhu handizoti mweya yerudzi. Yakufunga kuti munhu anga achizvifambira munhu aizvishandira. Sekuru vangu vanga vasingakumbire sauti mumba memunhu. Vanga vasingakumbire sipo mumba memunhu. Munhu anga ane njere. Ndikakudza kuti imba iyi yakasiwa isina kumbodai so. Imba yanga isati yadi asi vakashingirira sekuru vangu vasingaende kubasa. Vaishandisa kusona maoko avo nemaoko avo. Vachiita zvese vachizvishandira vachigadziridza imba yakasiwa. Mama wavo ndofunga pane makore mairi vashaya. Asi vakasara vega pano. Vachishanda vachisvika mudzimba dzedu susu vazukuru
muzukuru nandafa pane vakatanga kurohwa nechitsvimbo so chinenge chigorofu. Vakauya nacho kumba kwangu vakanditadza onao ndakarohwa ndakangoingwa mumba nevanhu vakanditorera grocery rangu rese vakandibira mari asi vandisiya asi ndakarwara muzukuru zvisingaiti vachititsanangurawo isusu vazukuru vavo takarwadziwa asi nepo ndiri kufunga kuti vanhu vakaita zvinhu izvi vekutanga vakavarova vakasiya vapenyu ndivo futi vakadzoka kuzouraya munhu. Ndikushati mweya wacho muno mumusha medu muno munharaunda yedu inoyi wamweya werudzi. Asi vakavataura here kuti vakandirowa ndivananingi? Kwandiri chako ini handakutaurira asi kune vamwewo vainzi vakazotaura kuti ndananingi vakandirowa avadini handizoti ndanani asi kurati hakuna munhu wekure angabve kana kukamutare kana kuti angabve kana kuti kupi angasikorova munhu muboko kurati vanhu vemudhusi vemuchinharaunda kana munharaunda mukana ndekupa asi vaita vachinini nyange vandirova ini nditoshanda ndirege kushanda ndinoti sekuru chiroora ika mukadzi kana mukaroora mukadzi pamusha panodi panodzikama pamwe vanhu ava kuinge zvanzi aiwa ndiri kushaya simuzukuru kuti ndowana kupi mukadzi wekuroora ndiri kuvaona asi pane zviri kuitika titoseka sasekuruka munenge muchiseka zvenye muchitaura tabva ipapo vadaro asi munhu aishanda nemaoko ake zvakanaka ndakarwadziwa mwanangu zvokuti kana nhasi kuti ufunga kuti pandakasvika uropa ranga riri apa ka kana chekutaura hatina tiri kushanda isana sevazukuru asi simba charo unenge usina kuti hapana zvekuita saka ndarwadziwa nasekuru wangu firo yavakaita yacho isana bona zvakadaro. Asi kunyangwe pasina hapo mazita hapana here vari kungofungidzirwawo nevanhu kuti ava ndo vakaita izvi? Kutaura chokwadi inini zvangu pandiri panapa handisati ndanzwa information kuti ndizoti pane vari kufungirwa here kana pane varipo asi munhu akafa kutaura chokwadi hana hake chaanoziva asi satani ane chashandisa bedzi kuti vanhu vavawanikwe ende futi vanhu iva kutaura chokwadi firo yavo ichanetsawo nekuti kufa matembo 3 akatema vanhu vakarova munhu vakamuraya kwabheura sekuranguanika mutumbi kadiki vakati musoro mudiki vakasina kusimba asi ngakoti bheura ratakaratidzwa apo pamukuona apo zvinotyisa kuti kana vaitema vacho vaitema vachiita sei kusvika munhu azosvika afe nezvavanga vari kutora bheura kutema munhu naye makambozvionawo kuti zvakadaro zvinotyisa zvakutotyisa kuti kana ukasara pamba uri wega kudai kwamwe vachatiguwa kutotya kushati zvachirudzi chiri kuitika saka inini nasekuru vangu kutaura chokwadi ndichiri kubatikana ndakavaona vazorwawo mumba umo ndakavaratidza ndakupinda asi nezvandaiona zviri neropa racho ngaravanga vakazorara pavakasiya zvuzvurudzwa kuiswa mumba umo aiwa hapana kana chekutaura ndofiro inorwadza yasekuru vangu yakaitika panapa munhu wanga asingataure nemunhu aitoimba tichiimbirwawo kune gitare ravo vakauya muzukuru ndaakuimba. Inini ndiri muzukuru wasekuru Obed kunokwana sekuru Obed ndokwabva vamai vangu saka ndana sekuru Obed ndakapedzera kuvaona musi wesandi kuseni tauya panapa vakatoti muzukuru da kuratidza zvandoita munhu aita zvekuimba vatondiimbira saka vatatosvika kumba nezuro ndiri kumba ndakaona kuchiuya sekuru Lavu nemberi vakati ndauya kuzotsvaga baba vako varipo here ndikati havapo zvikanzi varipi ndikati vakaenda kucheka apo zvika ndakazovaudza kuti ndangodedzerwa nayuna kunzi Obed ashaya asi anzi abayiwa nemapanga ari kuseri kwemba kwedhoo mumba make ndobva ndatoti zvikanzi asi handizoziva kuti ichokwadi here ndichiti gare kwakabva kwasvika sekuru Mbasera vekwamandazi vakati ndiri kutobva kwababa Lavend kuzonotaura kuti Obed ashaya asi ari kunzi abayiwa nemapanga ndikati saka ichokwadi nekuti pababa Lavu nemberi ndatodhauta nekuti munhu wandandinaye sandi zvikanzi ndo zvatoitika taona kuti isusu kuti titange kutiona nezvake munhu totanga taudza hama dzake ndiva ndatoti zvakanaka takazobvawo tikauya panapa tichionawo tikasikonza hapasi kubvumirwa kupinda kuitira kuti mapurisa paanouya anofanira kuzotenderera achiona kuti zvakafamba sei takagara zvedapo kwaive nasekuru nanambuya vaive kuseri uko ndo pakazoonekwa bheura rine ropa riri kuseri kwekicheni
motonzi mune bheura asi rine ropa rozokunzwa nderani svika nderavo raigara panze kureva kuti vakatemwa nebheura ravo. Tichizogaragara ko chii chakaitika hapana anoziva nekuti vanga vari kuseri kwedhomba mavo. Isitaiti kubayiwa nebanga asi takazoona kuti ibheura rakavatema. Banga raive riri pavheranda apo rarisina kana ropa kuratidza kuti harina kucheka munhu asi bheura ndo rakatemeswa munhu. Mapurisa achizouya ichokwadi kuti vachizoona vakati aiwa munhu akatemwa nebheura katatu mumusoro ndo mafiro akaita munhu ndo mazivira atiri kungoitawo. Right, tisingatarishedu mafiro akaita sekuru enyu mukati munhu anga akaita sei mararamiro aiita? Sekuru Obed kubva ndichivaziva munhu anga asina nguva yekunwa doro kana yekutukana nevanhu kana yekuti tingati vanovirirwa. Munhu anga achingozvigarira ega panopamba. Basa ravo ranga riri kusona bhutsu nekusona hembe zvigamba nemaoko nekuridza. Kana vakasvika panotambira pane paine vana vaiunganirwa nevana vachiridza magitari. Zvanotaura kuti semusi weSunday vakatoti uya ndikuratidze zvandinoita. Tikatopinda mba vakandiimbira ndo anova magariro avo. Vanga vasina nguva yekuti vanotukana nemunhu kana kuti vanoenda pamba pemunhu zvekuti vanonoita noizi yavo. Yanga iri nguva yekuti mukataura muchinzwanana matopedza ndokwakuri kugara kwavo. Ini ndinoitwawo Otilia Dzumbunu kana kuti Yuna Dzumbunu. Inini ndaidanana naObeti ndiri musikana wake wanga akatarisirawo kuzorora kana Mwari vatendera. Chinhu chandirwadza ndechekuti mukomana wangu akambosangana nemwe matambudziko arwiswazve akatorerwa grocery asi akakunda. Rwechipiri runonda rwadziwa nokuti dai vanga vangotora havo zvavanga vachida vosiya zvavamusunga vomusiya ari mupenyu pane kuti vomutorera mari yake nemabhatiri ake vobva vamuponda zvakare. Paponda rwadziwa. Saka manga musati mane urongo hwekuti muda kutorana zvarini? Mukomana wangu yakandudza kati inini ndine mari yangu yakawanda. Chandoda kuita pamari yangu chekutanga ndoda kugadzirisa imba yangu yakatsemuka mukati. Ndoda kuibhonda ndichabhonda ndega simende iripo. Pechipiri ndikapedza izvozvo handisi kutora nguva ndoda kuisa matiles mumba mangu mari ndinayo. Kechitatu ndoda kudhirisa bhoo rangu ndoisa matepi ndobva ndaroora asi mari yangu ndinayo. Saka ndiri kungoona kuti mukomana wangu akafira mari yake ende mari anga ainayo zvechokwadi. Inini zvangu handina kuiratidzwa asi aiti ndikafarisa ndichakuratidza. Ndakauya pano makuseni nguva dzaitori around 8 because vana chikoro vaitoenda kuchikoro zvekuti ndakaona kuti nguva dzaifanira dzitori kuma8 ndakasvika panapa ndobva ndikaenda kukwira bhasikoro rangu ndobva ndasikutenderera nebhasikoro rangu ndobva ndarimisa apa ndobva ndatoti handachimbidza kuuya sekuru vangu aripo vatovhura redhiyo vakavhura mumba vatomuka tuti gogoi hapana munhu andikanzwa kudaira gogoi ndobva ndaita kunge ndinodzokera mumashure ndobva dhorengi rakavhurwa mbijaya ndobva ndangotarisa kwekunge vakaisa kwavanogara vanonzogara pamusuwo avo vachisona vakagara ipapo ndobva ndaona pasina munhu ati munhu pamwe anogona kunge ari kuseri kutoiletu payadi pemba totsvairwa zvakuita ndobva ndatenderera kuseri muchingoti ndiende pakona ndakaona bhaketi rengi rakaenda nechepamusoro rine mastains eblood ndibva ndatarisa pasi pacho pemba ine ropa rakawanda zvokuti ndobva ndashedza kamwe chete uku ndobva ndatoona kuti kukutoileta kuna munhu ndobva ndashaya kuti ndoita seya ndobva ndadzoka futi ndobva ndatora bhasikoro rangu ndobva ndaenda pasekuru munin'ina wava. Ndichisvika ipapo ndaifunga kuti sekuru vachiripo bwezi nemazivese engu ari kukumba ndobva ndaona paine mwana achiti sekuru vakadzokera kubasa asi ambuya ndikaenda zviona kuti ambuya ndavasiya kumusoro wenguva yapanext door pandinogara uku kwambuya Maria. Ndobva ndateera ambuya ndobva ndandishedza ambuya vanga vari mukateni ndobva vabuda ndobva vauya ndobva ndavataura ndati ambuya ndasvika kumba ndichida kuona sekuru but zvandaona uku ndashaya kuti zvambofamba sei handiye munoona ambuya havana mbobvunzisisa zvakawanda vangobva vangouyawo ndobva tauya tese tichisvika panapa ambuya ndobva vangoti kakomarara mvua hapana
aidaida ambuya ndobva ndati ambuya tenderai kuseri muone ambuya ndobva vangokatya madzika kapaipai ndobva vakunge vari kudzoka kuno ndati manje ambuya dai mangopinda mumba mba ndemo murume wenyu muone kuti chii chiri kuitika inini sekuru handifungi kuti vari panapa kana varimo mutase kuona kuti chii chamunyatsoitika panapa ambuya vachingopinda mumba vangotanga kuridza mhete ndobva ndatongoona kuti zvaitika pane chakanaka tineikani sekuru wako wafa kudaiwo ndikataviwa mbuya chiregedzai kunyanya kuita mhete inini mina ndinoudza sabhuku vanyatsoona kuti chii chaitika ndobva ndaendawo kwasabhuku ndobva ndawana sabhuku variko sabhuku ndobva vafanouya ndobva ndati ini kashende kunoudza ambuya kwandatora ambuya kuti kwandatora ndichienda naambuya kutaona zvinhu zvisina kumira zvakanaka ndobva ndanoudza ambuya ndobva vauyawo ndobva ndadzoka panapa ndobva ndasvikopane vamwe vakawanda. Makadiko muri eZimbabwe indetwa Olivia Mupamba wacho ndiri hanzvadzi yaObet. Ini pandakafonerwa nemurora wangu zvekuma past 8 zvakandinetsa ndakatya saka nguva iyoyo ndakabva ndatorana nemwana wanzvadzi wako akandifonera ndobva tasvika panapa saka sepanzvimbo painzi apa Vanhu kupfekwa tsikwa takasvika tikagara pasera tichimirira mapurisa akazouya eKwanyamweda vakati tiri kumirira veHarare neNotoni vachisvikawo veNotoni vakauya vakaita basa ravo. Ini ndakazokumbira kuti ndinokumbira kuti ndipinde mukati muno toda kuona ndobva ndapinda zvandakaona asati ndambozviona zvinotyisa kuti vanhu vangateme munhu mabheura 3 musoro apa mambira zvinhu zvake apa mamutema ende maisira vakaita vatoradza kuti vakaitira kukanda mungasina mbomugadzika zvakanaka ropa rakazara kumeso rimwe raoma rimwe razara pasi papo ini hazvina mbonditira zvakanaka zvondirwadza kandifungidzira kuti Obet akafa chero ndakamuona handisi kugutsikana zvakaoma zvandakaona ndamboziva kuti vanhu vane utsinye hwakadaro kana nditi vanhu vava varipo vari kutofamba vari kutodya sadza handizivi dai ngaine chikwereti chemunhu kadai nawakatadzira dai vakataura kuti hamenyu yatadza zvakati kadai chiri chikwereti taita mudengu tikabhadhara chikwereti chocho Obet anga asingataure nemunhu Obet anga ari munhu aingotaura nevanhu basa rake rachingota basa rekuimba andambonzwa kunzi Obet anesana nemunhu uyu tochati Obet akamurairei ndokushauti akamurairei Obet zvikuru ndira sekuru yasha yoObet chitiko chakaitika chakatondirwadza asi takakasira kuzisa polisi kuti ndodambudziko ratasangana naro takavazisa zvekuseni zvekuma past 7 nguva dzakazosvika zvekuma past 4 zurudoka papa tachokumbirotwe HQ vatibetsero ipapo kuti polisi yedu unogona kusvika papolisi yacho pane munhu 1 mupurisa takatonongona kutosvika papolisi vacho pasangana munhu anenge aripo apa pana mainvestigation yakanyanya kutorwa stereki weCID department yacho vangazitoripo tatingotepawo mutibetsero wehurumende atina zvangu. Alright, ndida kuti mutiudzewo kumwe kupondwa kwakaitika mumaraini anayo zvakare. Uyu sofa wechitatu pondwa amboti pondwa yekutanga mwana wechikoro azopondwa futi panext door peweyasha pakatomupondwa munhu futi akapondwa panext door wenhau yei nhau yekuti akawanikidzwa nemukadzi wemunhu here apondwa nevanhu 5 but nyaya iripo ndeyekuti vanhu vacho akaponda tongofamba navo munharaunda chero mabhauti titonawo vangoenda kugara 1 week vangotora nepolisi ye1 week vachavadzoka nanhasi tingori nawo patoi about 2 years zvaitika pamusoro yemhuri yeZimbabwe ndoitwawo mai Alisha Mupamba wacho ndogara kubhindura ndakafonerwawo musi marimwe zuro nezuro
kunzi kuMhondoro kwaitika rufu atezvara vangu vashaya. Ava vashaya ndatezvara vangu munin'ina watezvara vangu. Saka takangofonerwa kunzi pamusuwo paoneka ropa. Hatina kunzwisa kuti zvafamba sei. Saka vamwe vakuru vedu vakabva tichitungamire munoona kuti zvafamba sei. Saka tisvika tikaonawo ropa pamusuwo, bhutsu dzakazara ropa, takatanga kubvunza vanhu vakanga varipo, vakati havasi kutoziva kuti zvakafamba sei, asi vainzi vakatemwa matemo 3 mumusoro. Chichiitiko chaita kuti tibatikane hama neshamwari. Ndiri muroora wacho. Takazongofonerwawo nezuro tichinzi baba vashaika. Takasvikawo pano, mapurisa asati asvika tikanzi musapinde mukati. Takazoti takagara kuseri uko ndipo patakaona bheura riripo rakazara ropa. Mapurisa akazouyawo ekunyamweda ndobva aita basa ravo. Takazopindawo mukati umo tikaona vakatemwa matemo 3 mumusoro. Ropa ranga rakazara pavhuranda. Asi chikutishamisa ndechekuti baba vedu vakamborohwa last year, vakatorerwa mari hanzi $80. Saka pavanhu vacho tichikofungira pamwe vanhu vacho vanofanira kunge vadzoka varivo futi. Asi havanavo kutaura kuti vanhu vacho ndivanani. Vamwe vari kuti vakataura isaidi hatiri kuvaziva kuti ndivanani. Chitiko ichi kutirwadza nekuti akasike kutanga muno mamandaza muchipondwa vanhu. Saka takutongokumbirawo hurumende kuti anenge aita zvaanenge aita ngavagare mukati nekuti havasi kutya vanhu vavo. Mavanzwa vataura zvinonzwisa tsitsi. Dai uriwe wainzwa sei. Zvisinei mhuri yeZimbabwe atungamira atore nzira, ndiyo nzira yedu tese tichasangana ikoko. Tinoti vashaikirwa chemai netariro kuna shaya aiwazorora murugare tiri kutevera inguva chete. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ngatisangane mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikuunzirai. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.